ndiye mkomana. Pa point yandasvika panguva inoi amai vakura kana singakanganise 75 years and above. Okay. Vana vavo vese vakaroora nekuroorwa. Tarisiro yedu dzimba dzese dzave nevana kureva kuti vava vasukuru. Amai vakaudza vana vavo kuti izvo pana muzukuru wandisingafaniri kuchengeta pano. Panapa ndifanira kugara ndisina muzukuru. Vana venyu vanofanira kuchinjana pano. So vatezvara baba vaamai ava vakafa, mbuya ava vakugara vari 1. Vanototsvagirwa musikana webasa nevana, kana kuti vana kutuma vanotopiwa vana vevana vanouya kuzotumwa pamba. Zvakaitika ndezvekuti kwakafa vazukuru vangwana 3. Zvazvokuti muzukuru aenda kwambuya kuholiday achingodzoka kusvika gomba aite 2 days obva afa. Yes. Muzukuru achingobva kuholiday achingosvika gomba aite 2 days obva afa. 3 times zvakateverana. Kusvikira vakuwasha chichiri kuitika. So zvaoneka kudaro mukomana wani uyoyo akabva aramba akati nini mwana wangu asipinda kumba kwana mai. Alright. Kuramba kwakaita munhu anga achiramba nesimba rekuramba kumba muroora mukadzi wake kuti kana usina masiwe kuona ini vana vangu vasipinda iko. Nokuti ona 3 times zvakateverana. Chichaitika varamba nevana vanga vakuita sekunonzi pane chirwere chinomborwariwa nembwa. Vamwe kuri kugugu tinochiti chirwere chezuva chokuti imbwa kana ichifamba side rayo rainoshandisa kuzvibatsira rinobuda nyama yoita saini inenge yezuva, nyama dzakatsvuka dzikabuda kuda isoni. Ndo zvaka zvakuita vana vevana amai ava vese vachibuda kana kuti kubuda nonzi musana here. Okay. Nyama dzichibuda. Chiri kuitika. Saka ndikatigare pasi tifamba kusvikira vakuwasha vakupenga kuti vana vedu vese ngavaende ikoko. Se vana vachidaro vachibva vafamba vakuwasha chibva ndo zviri kuitika. Vataura nevana vavo kanzi imi ndimi nekodzero inotaura kudzimba dzenyu, isusu tiri vatorwa. Ende munoita sei? Munotaura iwo. Vanotaura iwo zvikanzi vana vangu ndofunga mutofunga kuti ndiri kuroerai vana. Ndiri kukumbira kuti muende varume venyu, asi mwana wangu mukomana asashota pano ndiye atori baba. Togara pasi toona kuti toita sei. Vanhu vaungana zvikanzi ngatifambei. Vachifamba vakaenda nzvimbo dzinokwana 3. Vaita nzvimbo dzinokwana 3. Asi zvabuda zvimwe chete. Zvichinzi izvo hazviperi izvi kana. Nokuti tiri kuona zvinhu zvinobuda muvana zvakafanana nezvimbuzi zvavo. Zvino nzvimbo muzukuru wese agara pamba ane chimbuzi chake chakachengetwa pane pachiri. Hey, kumboko. Hey. So mbuya vazvaishamisa mukoma KB. Panze pavanobikira vanoshamisika vanhu vakawanda kuti kwanzi kungatonhora kukaita sei. Pamba pambuya ava kunyange kuchinaya vangatotora mabhavhu vakavhara mvura, poto ikatovharirwa ipapo, mafiwa aripo vachibika mvura ichinaya, asi havarege kubikira panze. Kunyange vakabikira mumba but panze paya haparege kuiswa moto unotombopfuta. So ngatozoonekwa musiwo. Zvikanzi vana ava zvinhu zvavo zviripo, but zvinhu zvevana zvinopiswa every day. But vanhu nevana vavo vasikaruzipa vanenge vachibika panze vakatogara pamusoro pezvinhu zvinoitwa panze. Izvo pakamutori nezizenge zihombe rokuti kana ari manheru vanotovhura kudai vachikaenda zvinhu pasi vachivhara voisa mavhu avo ndokuridzwe pamba obatidza moto wavo. So zvikanzi aiwa kana muchidini ndindiri kushira ngatichitsvagiya munhu anobvisa zvinhu. Ndobva vaenda kumba. Munhu wokutanga akati handikwanisi kubvisa ndiri ndega. Ndinomwe wandotozivawo zvakare wandisingashande naye asi chipo chekubvisa anacho. Ndobva vaita 2. Vanhu vachibva vaungana ndobva vashevedza sabhuku munzvimbo. Sabhuku ashevedza munzvimbo zvikanzi tiri kukumbira kuti ipapa ndo panoiswa zvinhu zvevazukuru apa. Vanhu vakati zvinoitwa sei hapana gomba apa. Onai zvapari pakatofumbira kuti zvikanzi aiwa tangai kubvisa chichere pamusoro kuda asi vari kuona pane zenge rakatendera pamusoro. Zvikanzi bvisai zenge. Vachinobvisa zenge mukoma kebe vari kuona pasi patori negomba riripo rekuti vana vakaita toilet zvaiswa mukati imomo. Izvo vanhu vakatozopupura vakati isusu taitonzizvo kana muri panapa hapana unoitira chimbuzi kutoilet vainzi itirai bhaketi. Bhaketi iyoro ndiro inokuturirwa mugomba omo nagoko. So pavanenge vachibika apa vanenge vachitofuniridzira mishonga yavo plus pasi apa.
so iyo vari kunzi taurai nguva yese yamanga muchiita zvinhu pane zvinhu zvanga zvichikufambirai chii chamakakanganisika kuti zvazokanganisika kuti vanhu vatenge kurwara nhasi kuko vachibva vabuda mumba vachida kupinda mubedroom mavo ndokundopinda mubedroom mavo vapinda mubedroom mavo ndokumwa mushonga weroka wenhingi wokotora vanhu vakatozonzwa kuti munhu anonoka rumba muka akutodzova kunosvika mumba kudai sotoona munhu atopera atofa amai vandiri kutaura vakafa vafa kudaro tine vana vanosvika kuma7-8 vanga vasipo vasina kusvika ipapo veukama vasiri vemuimba a ndobva varipota kumapurisa vanhu ava vese vakanga vari apa vese ndokutorwa nemapurisa mauraya munhu nokuti muri pamba pavo makaungana asi munhu ari pamba pake ipapo ndiye amwa mushonga mese manga muri pano manga muchitei nyaya kuzotanga kuirondedzera kuti pakaitika zvakadai zvakaita zvakati mapurisa ada kunzwisisa vanhu mukati vanhu vatozobudiswa chinzi nyaya ichiongororwa but mabuda panze but vanhu ivavo vatori nemadhesi kuti vanoti chinoripota kupolisi kuti zvakamira zvakadai so kati musi wakati munouya asi nyaya yakabvira pakurwara mapurisa vachiuya vakavhurirwa vana vanokona kuita 4 vachinzizo mira tikuvhurirei vana ava tarisai mwana uyu asi takazofamba tichegeri chiri kuita vana ava kuti varware chii tazviwana ava mai ndo vakuru vari vakuru kudaro amai ava ndo amai vevanasikana vese ava ndo zvakaita kuti dare riitirwe pano raitirwa pano ndo vakatitendera kuti unganai zvenyu asi pazvakabuda zvakanzi zvinhu zviri pano ende ichokwadi pana patakabvisa severi gomba raviri kuona iri mapurisa iri ndo manga mune tsvina yevana vese saka vazukuru vana amai vakaramba kuti vazukuru vaende kwagogo ndo wakatanga kurwara ko vabatsiri pavakauya havana here kutaura kuti vazukuru 3 vakafa zvakatevedzana vakafa nei vakatotaura ndo zvakonzeresa izvi zvakatobuda pachina kuti ndo zvakonzeresa izvi ende vanhu vakazotanga kunyongwa mushure mekuti vanhu vari kungoti mwana abva kuholidhe kwambuya 2 days obva afa akubva kuholidhe 2 days obva afa kusvikira mwana komana akutofonera vanasisa muri kumbozviongorora here inini vangu vana havachaendiwo handina kuzvibudisa hangu pachena but tinodzetenda botso but muri kuzviongorora here asi munhu angatanga kuona mukadzi wemukomana akati kumurume wake dedi inini mwana wangu haendiwo uongororai ndo zvakavhura mukomana wemaziso mukadzi aona vanhu mubatava kuvhurika ngatifambei toita sei vamwe vana vakubuda musana vana vangani vari kubuda musana vana kubuda musana i4 asi vamwe vachona zvakunotoona vamwe vari kungorwara zvisinganzwisisike wese mwana akaenda ikoko murwere aunza nyaya kunational FM ndiani mwana mukomana ane vana vari kurwara kuti chii so dambudziko rapo ndinoti izvo zvekugara kwavakaita vasungwa vakakonzeresa kufa kwemunhu uyezve hama dzaamai vavo dzashevedzera kuti sitaya kuzoviga but hatina chatinogova makauraya mwana wedu makakonzeresa rufu rwehama yedu ende hapana chatichataura kwaari zvisi zvamuri kutaura ndimuri kutaura munhu unoita sei akafa 12 minutes to 12 Jimu Nathani na Munyavili alongside Paddington chiwawarirwa timu rekukata padelta mutoko rakachibata chimuti baba Isabel ndo zvakuti mune mashoko kubva ku Broadway